We cannot suffer in silence just to make Mnangagwa look good in SADC eyes. Mashoko ari kubuda mune handa hazvipiri bushe murezimbabwe vanhu vari kujamuka panapa, vanhu vari kutya at the same time vari kujamuka vachiti aiwa hatikambo looking good but chisafa ahead of the SADC summit. Sabena mashoko abuda chogwa mune handa notobva wasubscribe walike waturn on the bell icon. Vanyora vachiti it is our African culture indeed, displaying an image of family togetherness and happiness in the presence of visitors in a core value. In fact, it is common practice in our culture to make the home as comfortable and welcoming as possible for guests. As such, it makes perfect sense for the family to put its best foot forward, even if this means placing any differences and disagreements on hold and acting all jolly for the sake of creating a welcoming atmosphere. Mashoko ari kubuda panapa tikuona kuti vakomana aiwa vepanapa vemunihanda vari kuti yes tinozva understanda kuti aiwa kunyange vaenzi it is an African culture kuti aiwa kana vaenzi vachinge vauya vanhu munopretenda aiwa kuva nerudo kana kuita zvamusingambojaira kuita just kungoti mavisitors angofila kuti aiwa tasvika pamba pakanaka pane vanhu vane hunhu pane vanhu vakadzikama. Ndozvavari kuti ndozvikuda mutungamiri wenyika, but at the same time tikuona vanhu vari kujamuka vachiti aiwa we cannot suffer in the silence to make Mnangagwa look good in certain eyes. Mashoko ari kubuda munihanda vachiti aiwa yes tinoziva kuti tinofanira kuita zvakanaka but izvi zvaenda out of hand, tofanira kuita some action, tofanira kuita something. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko awo ari kubuda munihanda radio. Pinda comment section medu, musaona kusubscribe like, turn on the bell icon.